Kanengu Oyora pavana Kanengu Ara pavana Vasukuru wangu umati umose nyika Ndinohurombo shukuru Ndatumirwa shoko naSlai achitaura kuti zvimwe sekunda buda Slai media Nda vakuzvitira zvavo tinotenda ndokukura pabasa yakunzi Robert tapfumanei saka zvimwe zvikongo zvamaiona dzinyaya dzemadare dzinyaya dzaifambira kuna nagokwe dzimwe abuda asina kupedza basa dzimwe dziri parod nyaya dzacho inozva kuti kuno munhu akatotasa zvisekuti da part 2 kuna zvina Robert tioda chichi iye ati zvoni handisi kumira nebasa basa ndiri kuenderera mberi mukaita nyaya dzenyu mufonerei inonzi Robert tapfumanei achazi kuSlai media ndinokuzivisai vazvokuzimbabwe saka ndiwo mashoko angu dzimwe nyaya dzanga asati apedzisa vaive vada kumufonera vaive vane nyaya dzavo dzinoda kutorwa ane channel yake yakanzi Robert tapfumanei but izita rake raakushandisa but kufamba kunguva achazotipa logo rebasa kuti yakunzi Kanengu TV here, kana kuti Chimuti TV, kana kuti Amen. I sit down and do dead. Nice one. Masugua and our own, the Pindam de Mount, the Tasanyao, the own, the Chapotanga, the Chendnupa Mosha, Chendnupa Mosha, Isus Nabis, Isus Nanga, and Sinang. Okay. Toshbango, Toshbango, Toshaka. Nichikonzero chekuti dare muzuku wangu zvamafambiro akaita ndichiritarisa dare inhau yekuti vanhu vakutsvaga mari nenzira dzakasiyana mwana uyu akaurayiwa nekuda kwemari nanga inga anyepa kuti wewe unotsvaga mapatsi munhu kuti ugogona kumupa unogota mari Saka, zvinhu zvinorwadza. Ende zvinhu zvinoshungurudza. Ende zvinhu zvinovo zvakaipa kubata. Nyaya yavo iyi yemuzukuru yakafanana nenyaya yatapiwa makore. Inakusiyana. Nyaya hapana chakasiyana. Zvakaitwa tapiwa makore ndozvakaitwawo mwana wake muzukuru wangu. Nekuti n'anga iyi iri South Africa. Nenganga saka ungawa udzo kuti na unogona kuwana mari but munoona zvinhu zvinoita manje chadaga ndadzidzisa kuti zvinhu zvezimbabwe wakadzamara wadeura ropa remunhu nokuponda nditi nokuuraya usafoka zvinyepera kuti iwewe unohwina zvife zvakaita izvo zvinoita munhu weya unouraya mweya mweyewo unotendera one position so mwana anorata manje yekumufa kwose mwana wekupondwa yekuchekwa nebanga iyi hautize unogona kuti ukaita izvozvo kumi minutes unogona kungopuwa zve 3 days or 4 days unobatwa chete nekuti mweya weuya munhu afa wewe unoda kuti zvibude pachena zvitatidze nyika yese Zimbabwe yese izive the world yese izive kuti ndozvaita mazvona saka ini ndoona ngo kuti akusi harisi game rakanaka rekuti iwe uraya mwana kanti uraya benzi kana kuti uraya nhenge ngokuchitambisira nguva hakuna zvinhu zvakadaro ndozvachose ndakuna saka kune vazukuru vazhinji vanenge vachifona pafona sekuru ndinoda mari ndiwane kupi mari yacho ndanzirori ndoda kuromba mwe ndandomubvunza zvangu saka ndakakuti uraya munhu uraya nzasi kuti kana mukadzi wangu unowatouraya izvizvi ndikati hama ini muzukuri ndandirombese saka nhamo yakakuwadza munhu anofunga kuti pamwe kuromba ndokunogona kuti munhu aite mari saka vazukuru vangu ndokukutsurai musafe makaita zvinhu zvokuti iwewe kuda kuzviratidza kuti ndiende kunoromba nekuti ndiwane mari kunyepa kuna zvakadaro
Shandai. Kuti mari wane. Handi. Cha unona pano zvinhu zviviri zvo. Zvinhu. Saka kuba nokuona kuba. Saka nyai inotsatsitsi yevazukura yekuti mwana akazonga sina mapatsi. Rimi matumbu zvitaka zvemukati zvisizvinotsabviswa bviso zvisizvo. Aga ita zvakaita nazvo. Achandoziva kuti mukadzi akatizana zve achabatwa. Handizvo. Alright. Regai timbonzwa kuna mukoma success. Mukoma makadi. Tipo makadi. Ndozoti tinogona kunge tichisangana ike kutanga. Handiti tabenge tichitaura pa phone kwe mazuva akati wande. Muchidimbo. Nyaya mwana makamushaya papi vachita sei kuzosvika mazomwana mwana aparara. Mwana right toti makadi yenyu murezi mako. Mwana akauya akatorwa nemwe mwana akatumwa badza pamba. Kubva mwana achemerawo kuenda nemwana iyeye. Vasvika kwaanotambira mazuva ese. Kubva mwana ashayika. Kubva ipapo angari pamukoma wangu ini ndopaitambira anoadmire. Mwana baba wedu mukoma nemunin'ina. Saka mwana uyu aitamba mazuva ese pamba ipapo. Uye vacho vaitamba navo taitoenda navo kuchechi. Kubva zvaitika sekudaro mwana aenda unotamba paya. Ndokuzoti kumanhero amai acho vakuda kuenda kunotora mwana. Ndipo vakanzi kuti mwana haasi kuwanika. Mwana tsvago mwana inini ndabva ndabvawo kubasa kwandaishandawo kumaricho kwandandaenda. Ane makore mangani mwana? Angaine makore mangani? Ane 2 years. Okay. Mwana anga ane 2 years. Saka ndakazosvika pamba ndichibva kwandaishanda kumasevhi. Kwandasvika pamba ndikuona amai havapo. Baba vangu ndovanga vasara vari pamba. Chikanzi mwana ndambonomutsvaga uko ndamushaya. Saka ndaudza amai vake kuti mwana ndamushaya ivo ndopavaenda unotsvaga mwana. Zvishuwa ndakamhanya. Chikawo ikoko ndikuona mudzimai wangu akatovheneka vheneka ari kufambawo mudzimba dzevanhu ari kubvunza. Nai mambonoo mwana wangu here vari kuti hatina hatina. Ha, zvandinetsa. Ndatangirawo ipapo kutsvaga mwana raini rese ndokuzivisawo vanhu kusvika kwasabhuku. Mwana asi kuwanika. Tuita sei. Saka madzikoma angu haana kundibatsirawo ndozvinhu zvakandinetsa kuti ko madzikoma angu ndikuvaudza kuti ndikutsvaga mwana. Nanamai guru vangu varipo vari 2. Ndikutsvagawo mwana. Hapana kana wana akakwanisa kusimuka kubva pamba pake kuitawo stepi kana kunosvika parodhi padhuza. Takatambura nevanhu vemuraini nemudzimai wangu kutsvaga mwana. Tazoti dereki 5. Taimboendawo kumaprofita wachitudzawo zvavaitudzawo. Maprofita aita kuti muzo. Maprofita aitaura kuti mwana achiri mupenyu pa 4 days idzodzo. Aiti mwana achiri mupenyu. Asi pa 3 days. Asi pfungwa dzavakufunga vana dzadzi kuda kuuraya mwana. Ha, kusei. Zvisinei. Takaramba tichinamatawo vachitipo munamato yavo. Dereki 3 iroro takabva tanzwa kuti mudzimai wemukoma wangu wekusouth aenda. Ko aenda sei? Haana kana kumbouyawo kuti tibatsiranewo kutitsvaga mwana. Apa takunzwa kuti aenda haana kana kumborayirawo. Anova munhu aiwiriranawo nemudzimai wangu. Kana ivo mukoma wangu pavakauya vachitangonzwa kuti vauya. Takuda kuita zvemakuva. Ko makuva acho akuda kuitwa nguva yapera kuda iso zvichinzi 15 chaiye hakuchatenderwa makuva. Iwo akuuya musi wa 8. Vakutorongadze kuti makuva auraiti ngatibatsirane basa rifambe. Vatabatsirana basa ndivarapera. After 3 days vamwe vanhu vese vanga vadzokera kudzimba dzavo dhei rakapera basa. Ivo ndivasarawo 3 days varipo. Pa 3 days apa ndibva tashaiwa mwana dhei 3 iro. Mudzimai wavo ndibva ngoitawo 3 days futi aripo but asingatibatsirewo tsvaga mwana ndibva aenda. Saka kubva ipapo takaramba tichitsvaga mwana. Nosvika dereki 5 ndo rakazouya MP. MP paakauya ndo pakazouyawo akazonopa follow up kumapurisa. Mapurisa ndo dei raakakwanisa kuzouya pamba masaidi. Ndobva vamboveta-veta nyaya yacho. Saka ndiva vadzokera vatasarawo tipamba. Ivo madzikoma angu anzi akazosimuka akaenda kune mumwe profita wainoti Prince.
Prince uyanzi ni baba uza kuti mwana anowanika asi mwana ari kurukoa ndo kwa anowanika patata saka tuita sei kuti tione prince uyatiratidze pane chipane mwana zvikanzi prince ati ndokuratidze pane mwana asi ngatange tamufonera ngora kuti ngatifone ndi patatanga kutsvaga network tichibva pamba patati network yenetsa taenda ku road kune network ndibata mubata prince yenibati ndibati kuma 12 dza maskati then ndi apa ndine zvandiri kuita takati all right ndibata enda pane munhu womotikari ndibata muhaya otakati toda kuti mutisitse kuna prince kuti dzosera ku prince we zvakanza all right muno ndipo $20 ndodira fuel ndinomutora ndikudzoka kati all right hapana chakaita ndobva takudzoka kubva ikoko mukoma wangu anonzi Admire neanonzi Innocent neano nemwe muzukuru wedu anonzi Dzikamai tichifamba muroad vaitaura kuti ah prince akati mwana anowanika asi mwana ari kurukoa kati oh all right hapana chakaipa kana achizvitanu kwasi kutiratidza pane mwana ndo zvinhu zvatiri kuda tichifamba kudaro so ndobva iye Dzikamai futi ataura futi mwana anowanika anowanika Timu rodi momo iye mukoma wangu kuti ndibatara kuti ha mwana ngaawanike kana nhasi chaiye ndauda kudzokera kusouth handisina kana mari yehwawa allright sure mwana ngaawanike tikufamba tichisvika pamba vanhu vese vemunharaunda wo vanga vari mwana asi Admire Innocent uye ndibva atoti ah mwana anowanika hanzi ari kurukova vanhu vese vakati ah handei kurukova vatapinda muroad vanhu vese tapinda musango takuenda kurukova kweuna unyani tasvika mukoma wangu ndiyaiti kutipa madirections ngatidai ngatifambe takadai ngatifambe takadai dzimara tasvika pagarden pangu ndakuratidzawo mama wangu anga wabva kukariba kuti ah ndo garden rangu iri iye Innocent uye anga ari pamberi pedu chani isiwo tiri pamashure saka tiri pagarden ipapo mama wangu akazobva kutarisa womupamba womuna unyani ndopa vakatoona ah chii chandiri kuona icho vatishedza tese pai tamira pavari pai ndopa ndiri kutarisa onini ndiri kuona ah ndiri kuona nge musoro ndiri kuona kunge hembe yake yanga akapfekedzwa mwana yepingi asiriwo mwana watiri kutsvaga here ndobva ndayambuka ndakamhanya pai kusvika akatarisa mudenga pari kuratidza kuti mwiri wake wakasvuka svuka kuita kunge munhu akapiswa ha zvandinetsa ndiri kutarisa maziso haasi kuoneka mukamwa macho zvamukaita akangoshama but rima haasi kuoneka ari kuratidza kuti mwana afa achitambura ha tadedza dedza vanhu vese vanga vapindawo muchiwi mukati mwiri kuva vauya paye ah vaona ndo zviripo ndobva tikasimuka pai ndobva tatanga kufonerawo mapurisa mapurisa ndibva auye auyawo mapurisa ndobva tatakurwa tese vakatakura mwana ndobva tatakurwawo semhuri ndobva taenda kupolisi ndokusvika kuve polisi akati ha takuenda nemwana kuchinoyi kuti ha zvina kuipa ndobva tatanga kutorwawo mastatement vanhu vese tanga tiripo saka tiri ipapo Innocent wekusouth yakabva afonerwa nemumwe muzukuru anonzi poshia zvikanzi sekuru muri kupi zvikanzi ha tiri kukembi yemapurisa kanzi masungwa here kanzi ha hatina kusungwa zvikanzi ha ndanchiti masungwa ndachida kuuya kuzokubuditsai so awaraiti aiwa hatina kusungwa saka polisi yanga ichiri kutora mastatement ndobva tatorwawo tese munhu wese ndibva apinda saka ndipo pakazosarirawo madzikoma angu vava vari 3 Innocent naAdmire nemuzukuru wedu iye anonzi Dzikamai vaifamba vakadaro vari chikwata chavo ichocho pakutsvaga kwataiita mwana chaindinetsa ndechekuti vanga vasingauyewo pane vamwe vanhu vemuraini vaitouya vachibvunza kuti ko madzikoma ako ari kupi asiri kuoneka totadza kuziva kuti ah manje ndingazotsvage vanhu vapenyu ndichitadza kutsvagawo mwana mudiki diki hazviite haminoti chichi kuvatadzisa kuti vauye pano apa hapana angati ambo anongedzera kuti ndimi makaita izvi asi ivo vega vakatanga kungobuda mune vamwe kuti tichitarisana maziso so kana pandaisangana navo
wenjengesa maziso awo kana kuna ivaona kuchidoka kuna ivaona chataingonzo ndoyonzi vanga vari kwagusha kubao vadzoka usiku vanodzokera pasina ari kuvaona vanodzoka pasina ari kuvaona vaenda kubao nekudzoka kuenda kubao nekudzoka kusvikira uzuva rakazowani kwamwana ndozuva ravakauya pamba vachitaura kuti handei tinotsvaga mwana ku mwana ari kunzi ari kuri kuwa prince ati mwana ari kuri kuwa saka vanhu ndopa vakati apa vari kuti vakoma venyu ava nemuzukuru wavo vakaenda here kuna prince uyu vakanotwa izvo musipo vakaenda vari 3 kuda kuna prince sipo eh vangu mukokumba tingati vakaenda kana kuti vaiziva kuna muri kuna prince chakaita kuti vanhu vazoti vakaenda zuva ravakaenda kekupedzesera vakazotora vamwe bamukuru vekuimba ya baba vakuru vakaenda nawo ikoko saka zuva ravakazoenda nabamukuru avo rangana twezuva nengirunza rangana twezuva rechi 3 vachienda ikoko vega ndokuzongotora kuti handei pavakamutora vakatomutora vachimuti handei kwagusha da kuti unondiudza nyaya dzawaitaura dzekuti ndiri kunzi ndii ndakauraya mwana ndobva vanosvika kwagusha ndobva vachinja vakati handei kwaprince ndovandoda kuti tiende newe vasvika kwaprince kuye zvinonzi vakasiya iyeyi wanga vakwekweredza kuti handei vakamusiya chinhambwe cho 30 meters vachienda naprince uyewe panga pasowe pake zvinonzi vakabvunzwa naprince kunzi mauya muri vangani hanzi ivo ndibva vataura taya 3-3 vakanzi uchiuyai kuno ndibva vasiya uyewe yakagara zvakanzi ivo newe handei vatakura vanhu vavo 2 ivo ndibva vaitwa ichi 3 ivo mukoma wangu Innocent ndovaitungamirira vamwe avo vasvika paye hamene zvavakataurirana kuchikona kwavo kwanga vari vachizodzoka uyu ndibva hanzi chiuya uyeuye ndibva atanga kuudzawo dare rakeo nemudzimai wake akaendawo ndozvaakauya achitiudza kuti ah pandaendawo kuvakomana ava vanditi handei tinobvunza makuhwa asi tazodarikira takaenda kwaprince tasvika kwaprince indakusiyiwa hamene zvavataurirana vazongouya ndazongoita zvokuudzawo kunzi hanzi prince ataura kuti mwana anowanika rinowanika kuna hunyana ndo mataura avakazoita akati ah ko imi mazosiyiwa sei ko vazosiya inini sei ko anatsano vangu varipo futi hanzvadzi dzemudzimai wangu ko vadii vangotora kana hwani wacho kana kuti vangotorawo nenini handina chakaipa navo madzikoma angu ko ivo vaakufambira dare remwana wangu sei ininiwo ndisipo ndaifanira kunonzwawo kuti zvikufamba sei sekuti ndiri munhu aishungurudzika asi vakandisiya ndiri pamba vakaenda kwavakaenda vakazouya vachitaura kuti ah zvanzi zvoda kuti tigezesewo maziso tageziswawo maziso ndokuti tione pane mwana asi apa vanhu vese vakazoti kana ataura kuti mwana anowanika kuri kuwa handei takatanga kubvunzanawo tese takati ah mwana angawanike papi nematsvagiro atakaita nemurukova macho everypi ah zvakatinetsa zvishuwa takabva tafamba takaenda naivo vachitipawo madirections vemukoma wangu ivo vachitoti handei takadai vanhu vakati aiwa iwa utiudze kuti handei takadai toda kupinda takadai vanhu takugovana manye takati iyeye kwaari kutaura kuti handei takadai vamwe ngatiiterei vamwe endai vakadai vamwe vopindawo nekwaari kuitira nharo vachiendawo neko dzemara takazosvika pane mwana patikasvika pane mwana vaimuteera mumashure ndovakazonosvisi takazosvika pane mwana ava vaiita nharo vana chavakaona havana saka ndomafambira saka vari kupi varume vakomana ava vakazobatwa izvezvi vari kuchinoi vari muprisoni kuchinoi aisati yatongwa nyaya vari muchitokisa handiti saka imimi baba namai ndo shuwiro yenyu ndechi pakutsakatika kwemwana wenyu ya handisina hangu shuwiro yangu yanga iri pakuti dai ndaziva vanhu vakaita zvinhu izvi kana ivo vari kujeri vari ivo vakaita ngazvibude pachena kuti ndivo vakaita ndoda kuzivawo futi kwakaenda mapatsi emwana wangu nekuti ndikushungurudzika kuti mwana ndakamuviga asina mapatsi akakwana saka dai zvanyatsobuda pachena nyaya yake nokuti vakomana vari uku vakukumbira bhel saka handichazivawo manje kuti vachapiwa bhel here vakapiwa bhel zvinozofamba sei nyaya yacho isati yabuda pachena tisati taziva munhu akauraya mwana munhu akatora mapatsi emwana nekuti mwana ari kutonzi kuna dokta vari kuti mwana akadzipwa netambo ndobva vati mwana akabviswa mapatsi asi pakuona kwedu isusu takaonawo kuti maziso hapana munhu hapana
we anga akavhurwa kuzasi kwake ndoko ngokabuda nemamo matumbu saka ngokabuda nemamatumbu saka akazozoti mukati mangabvisiwe iye hapana hapana nekuti ndaenda postmortem mama nakuzvitaura kuti zvotaura kukoti kukoti mandari mwana musikana imama yoyo chimire inyo ndechiita zvo yababa inini shure yangu ndikushuvira kuziva izvo zvichero ndakagara ndikwanise ndikatanga kufunga andikwanise kuzvinyaradza because handisi kukwanisa kuziva kuti saka akaita izvi ndiani uyezve achabuda rini pachena nyaya dzimwe dzinenge dzichitaurwa kune vakasara vakari kwanotanga tirika ichokwadi chinenge chichitaurwa chezvakaitika asi kuti zvibude pachena azvibude pachena ezvinezvi vana vamukuru vari ikoko vari kunzi vari kuda vari kuapplya kuti vapiwe bheo ko kana vapiwa bheo nyaya isina kubuda pachena tichazivei ko kana vakanzi vazotiza vadzokera kusouthi vanowanika sei kana zvazonzi ndiwo ivo vatiza vachawanikwa rini vachawanikwa sei ko inini wacho ndichanyarara sei mukati memwoyo wangu bekause ndikurwadziwa madzimai ana baba mukuru nemuzukuru vari kuti wani wacho mudzimai mudzimai waba mukuru hatisi kuziva kuti akaenda kusauthi rinanoti ari mumuharari waba mukuru vamwe vacho ariko kumusha ndiye mumwe munhu wekuti ndiri seni ndichitanga kusvika nababa mumusha macho imomo ndiye munhu wandikaisa padhuze ndakati mutorwa ndiye sisi vangu tese tiri vatorwa kusvika pakumuteera kuchechi kwaaienda asi zuva rakashayikwa mwana wangu avanokuwanisa kuya even ndichitanga kusvika pababa kuti hamuna kuona mwana wangu here vakaramba vakandinyararira kubva ipapo vanokwanisa kusvika pamba pangu kusvikira pakutsvagwa kwemwana mwana wavo kamusikana ka 5 years ndiko kakapedzisira kudya mahingi nemwana pamba kapedzisira kudya mahingi nemwana pamba kukabvunza kaiti handisi kuziva ini ndatakabvunza pachangu nyasha mwana anga ari kumwana hauna umuone hanzi handina umuone ndati wangu asingadyi mwana mahingi here hanzi aiwa aidya najuju aidya najuju wangu ari kupi ndaidya ndega ukabvunza mai vacho votisiyana nemwana wangu munomupa mamhepo munomupa mamhepo mamhepo iye andopa mwana wenyu angapiwa nekubvunziwa chete orait ivo mai vacho kubva kutsvaga mwana vanobvira vakatsika pamba pangu kusvikira mwana awanikwa kusvikira mwana avigwa anobvira vatsika pamba pangu kusvikira tiri pakutamba makuva ndaive best kutora ana mai guru vangu ndichivati ndidzo hama dzangu ndokubva zvanzi magumbeza asi kukwana ari pano asi gumbeza rangu handakuriwana kuvabvunza vanti hamene wamakapa asi ndivo vandakapa kuti vanhu vagone kufuga nokuti basa raitirwa pamba pavo negumbeza rangu harina kuwanika kuvabvunza mwana havana chavaida asi ndoshaya kuzova kuti kochii orait zvese izvozvo zviriko asi chikundirwadza ndechekuda kuziva vanhu vakauraya mwana nemunhu akatora akaenda nemapatsi handiti aya ndazvinzwa sekuru chishuviro chevazukuru ya machinzwa ndachinzwisa ndozvatatiite kuti vazive munhu akaita mabasa akaipa iwayo zvinofanira kuti zvipere nekuti dambudziko ro rakuti ndachitokura muzimbabwe ng'anga dzekunze kwenyika mozambique nesouth africa vanoti kuuraya hama ndokunopiwa nemari but handizvoba izvozvo saka tichaita nhau yavo iyi part 1 tine part 2 yatichaita saka vanhu vatosvikawo nhasi takutanga kutogadzira basa racho kuti zvibude pachena munhu wese azive nyika yese izive kanengu uyorapa vana kanengu arapa vana